Pamunhu pane zvinhu zviri. Chekutanga, mweya wako unofananidzwa naAdhamu. Chechipiri, nyama yako inofananidzwa naEve. Nyama ndiEve, yakabva kuivhu ichadzokera kuivhu. Nyama Eve ndiyo inofurira mweya wako Adhamu. Nyama inoona chikafu chakarambidzwa, yobuda rute kusvikira mweya wako wazosarudza kunochidya. Nyama yako Eve inoona musikana kana kuti mukomana anoyevedza. Yoyevedzwa kusvikira mweya wako Adhamu wazosarudza kunoita chivi. Saka nyama yako Eve ndiyo inofurira mweya wako Adhamu kudya muchero wakarambidzwa. Nyama yako Eve ndiyo imba inogara mweya wako Adhamu. Mweya wako wakabva kuna Mwari, saka mweya wako ndiye saMwari ari mauri. Nyama yako ndiyo imba yaMwari, sezvo mweya uri mairi, mweya waMwari. Saka nyama yako ndiyo imba yaMwari, inogara Mwari mauri. Iye Mwari ndiye akati, ini ndiri mavari, kureva munani nani ose zvake. Zvino paCollege of Arm tazopiwa mukana nenguva yekufunda Mwari uyu zvizere. Mwari wedu mumwe chete, asi ane zvigaro zvitatu kana kuti matirona matatu kana kuti mathroni matatu. Saka tichafunda utatu hwake, asi ari Mwari mumwe chete. Semunhu mumwe chete anogona kunzi baba kana ari kumba, unzi manager kana ari kubasa, unzi zvakare fama kana ari kumunda. Izvi hazvireve kuti vanhu vatatu vakasiyana, angori munhu mumwe chete ari kupiwa mazita nemazita maringe nenzvimbo kana kuti chigaro chaagara uye basa raari kuita. Saka tichavamba nekufunda Mwari uyu, Mwari mumwe chete asi ari vatatu mumwe.
tichavamba nekumufunda ari saMwari Baba vari kudenga. Chinova ndicho chigaro chekutanga. Kana tichitaura Mwari Baba vari kudenga, tiri kutaura vakagara chigaro chinonzi Musiki. Chigaro ichi ndicho chigaro chake chikuru kudarika zvimwe zvigaro zvake zvose. Saka kana tichitaura Mwari Baba saMusiki, tinenge tichitaura Mwari akasika zvinhu zvose, iye ari muzvinhu zvose, uye ari zvinhu zvose. Uyu Mwari uyu hatina uso kana chimiro chatinokwanisa kumupa, nekuti ari muzvinhu zvose uye ari zvinhu zvose, zvinofema nezvisingafeme, zvinooneka nezvisingaoneke, zvakasikwa nezvisati zvasikwa. Ndiye zvakavapo, ndiye zviripo, ndiye zvichavapo, uye ndiye nezuro, ndiye nhasi, ndiye mangwana. Saka Mwari Baba Musiki ndiMwari wezviripo, ndiMwari wezvisipo. Anoti iye ndiri muzvose uye ndiri zvose. Anoti iye ini ndini mundini wemandini, anondina mandini. Ndini ndakandina denga nenyika, ndikati zvose izvi ndini. Saka kudzai denga nenyika nekuti ndini. Hakuna chakavapo panyika ini ndisati ndati icho ndini. Kana madaro munenge machengeta chirangano chepaEdheni chandakati kudza nai, nekuti makudza zvose, nekuti maziya kuti zvose ndini. Ini ndini mundini wemandini, anondina mandini. Ndini ndakandina makungwa, makomo, miti, nzizi nehova, ndikati zvose izvi ndini. Saka kudzai makungwa, makomo, miti nehova, nekuti zvose izvi ndini. Kana madaro munenge machengeta chirangano chepaEdheni chandakati kudza nai. Ini ndini mundini wemandini, anondina mandini. Ndini ndakandina zuva, mwedzi nenyenyedzi, mhuka, shiri nehoyo, ndikati zvose izvi ndini. Saka kudzai zuva, mwedzi nenyenyedzi, mhuka, shiri nehoyo, nekuti zvose izvi ndini. Kana madaro munenge machengeta chirangano chepaEdheni chandakati kudza nai. Ini ndini mundini wemandini, anondina mandini. Ini ndini ndakandina munhu,
ndikati hona munhu wose ndini, ndikati iwe ndini, ini ndini iwe. Tenzi we ndini iwe, tenzi iwe ndini iwe, tenzi we ndini iwe, tenzi we ndini iwe, tenzi we ndini iwe, ndini iwe, ndini iwe, tenzi we ndini iwe, tenzi we ndini iwe, tenzi we ndini iwe, ndini iwe, ndini iwe. Saka usatadire munhu, ukadadira munhu unenge wadadira mundini wemandini akamundina. Usatadzire munhu, ukatadzira munhu unenge watadzira mundini wemandini akamundina. Kureva kuti waputsa chirangano chepakutanga chepaIdheni chandakatikudza naye. Saka pachirangano chepaIdheni takanzi tinokudza zvose uye tinokudza vose, nekuti zvinhu zvose nevanhu vose imba yaMwari. Mupfumi kana muropo, mutsvene kana mutadzi, munamati neasiri munamati, tose tiri imba yaMwari iri panyika. Muzivisi achitizivisa mubhuku rake reTora akati zita raMwari Baba vari kudenga muchiHebheru rinonyorwa nemavara anoti iwo Y anova Yod muchiHebheru, H anova Hey muchiHebheru, V anova Vav muchiHebheru, na H zvakare anova Hey muchiHebheru. Saka muzivisi akatizivisa kuti pandanyora apa panoti zita raMwari ndiYehovha. Muzivisi akatizivisa akati iroro ndiro zita ratinochema naro kana tonamati, asi musazoridana mano, nekuti Yehovha kana kuti zvamunoti Jehovha nhasi, kuti Yehovha ndiko kuti muri kushevedza Mwari ari muna zvose, iye ari zvose, iyeova zvose, ndiko kuti Yehovha, ndiko kuti iye anova zvaada, sekuti iyeova gungwa, kureva kuti gungwa rina Mwari, riri Mwari. Iyeova kureva kuti gomo rina Mwari, riri Mwari. Iyeova zuva, iyeova miti, iyeova mhuka, iyeova munhu, kureva kuti munhu ana Mwari, ari Mwari. Kana Bhaibheri rinoti I said you are gods. Saka hapana paungati apo ndipo paari Mwari, kana kuti apo ndipo paasiri Mwari, nekuti muzivisi akazivisa Israeri achiti, O Israeri, Torah
mashoko anoti Jehovha mumwe chete paakanga oda kusika zvinhu zvose akati iye hapana chimwe chinhu chiripo kunze kwangu, saka hapana chimwe chinhu chandingasike nacho. Saka kuti pave nechimwe chinhu kana kuti zvimwe zvinhu, ndava kutozvitsemura nepakati, kuti pasave nehumwe chete hwangu bedzi, asi pavewo nembiri yangu yandichange ndichiona mune zvandasika. Saka Mwari angagona pakuva mumwe chete akuva muviri kana kuti 2. Saka Mwari azvitsemura nepakati, kwakabva kwava nechaedza nerima, akati iyo mbiri yangu. Kwakava nedenga nenyika, akati iyo mbiri yangu. Kwakava nerudyi neruboshwe, mberi neshure, kusuwa nekufara, kukundika nekukunda, kupfava nekuoma, akati ndiyo mbiri yangu. Mbiri yangu ngairatidze nyika. Saka chinonzi mbiri zvinotaura uviri hwaMwari Baba. Nekuti dai Mwari asina kusika kusuwa, kungadai kusina kufara. Ko waigoti ndiri kufara sei? Unenge washandisa mhimo ipi kuyera rufaro rwacho ipo pasina chinonzi kusuwa? Saka kusuwa kwakasikirwa kufara. Imbiri yaMwari Baba. Saka dai pasina mbiri yaMwari Baba, kana kuti muviri waMwari, tingadai tisipo. Saka zvose zvatinoona zviripo nekuda kwembiri yemuchinjiko waJehovha. Kudzai mbiri yaJehovha. Mbiri zvinotaura kuti 2. Mbiri yaJehovha zvinotaura kuti uviri hwaJehovha. Mwari anova zvaada nekuti zvose ndiye, sekutaura kwaanoita pana Isaiah 45 verse 7. Anoti, I create light and I form darkness. I make peace and create evil. I, the Lord, do all these things. Saka tikati dambudziko iri rakonzerwa kana kuti rasikwa naSatani, kureva kuti tatopa mbiri yaMwari kune mumwe Mwari, asiri Mwari akandinama ndini. Mukusuwa nemukufara, dzorera mbiri kuna Jehovha, nekuti ndiye akasika rima, ndiye akasika chaedza, ndiye anosika zvakanaka, ndiye anosika zvakaipa. Iye ndiye anoziva zvaanozviitira. Saka chinonzi kunamata, kupa mbiri yose kuna Jehovha. Saka muchidimbu ndiri kuti Mwari wakasika nyika
nekuiva. Mwari wakasika nyika nekuiva. Zvose zvaakasika akati iva, zvikabva zvava. Through his sacrifice on the cross, the Creator became the creation. Musiki akava zvaakasika. Saka hakuna chimwe kunze kwomusiki anova zvaanosika. Ndiko kuti iova zvose. Saka usazoti ukaona chimwe chinhu chingave chakaipa oti icho chagadzirwa naSatani. Ofananidza Satani naMwari. Satani haana chaanogona kusika nekuti musiki mumwe chete. Saka chose chaunosanganidzana nacho, ziva kuti une chauri kunze kufunde pazviri. Saka unofanira kudzorera mbiri kuna Jehovha. Mumarwadzo ita ndiMwari, mukufara nemukusimba ita ndiMwari. Ukadaro wauraya chinonzi Satani muupenyu hwako. Chauri kugadzira mundangariro dzako chinomira semumwe Mwari, nekuti wakati chine simba rekusika. Izvozvo ndizvo zvinogumbura Mwari. Saka achiti Bambia baba, nenyika ino, nenyika ino, nenyika ino, nenyika ino. Musazo bizwe bambia baba, nenyika ino, nenyika ino, nenyika ino, nenyika ino. Bandiria ba, nenyika ino, nenyika ino, nenyika ino, nenyika ino. Musazo bizwa ye bandiria baba, nenyika ino, nenyika ino, nenyika ino, nenyika ino. Musazo bizwa Bambia baba.